Pig Cutting Kumaso. Yeah.
Apostol mtakumbuka. Vari pano. Vari kutora mavhi pano avo. Tinozoita siti aita zvimwe zvinhu zvidzidzo. Hazvitiwo kuti amai hapo. Ndosaka tango baba bachita mai vasi. Ho saka tango baba bachita mai vasi. Ipo papa paide paita mai vamirira amai. Ipo papa pangade paita mai vamirira amai. Izvo tingadeita zvakati vati. Ndoda kuziva kuti hapo. Saka motiregerera waipapo. Saka motiregerera waipapo. Kana vazodzoka vachapuwa. Kana vazodzoka vachapuwa havo. Tenda izvi.